taura yambuya mega ichaisha ndikaita vakubatsirai imi vakudaidzira masamusi vamataura zvavadiwa kwasamu nopahoteerera kwanzi ndikudire pachena ndizvi ndinoda kuti ndikudire pachena nekuti zvakadaiika handizvozvo tizive kutangira pamusoro wedai ini ndabudirwa pachena nemurume wangu nekuti ndakabva kumba ndichiti ndikuenda nosiyisa mwana mukaka ndakasiya ndaoneka vanhu vese pachiwanzi pasina 3 days ndakafonerwa nenhamba dzemurume wangu nemunhukadzi achitaura zvaanoda nehanzvadzi yake inomusiri ndobva ndachandakakwanisa kuita ndakarekodha makozi ese avaifona achitaura zvavanoda saka ndakabudirwawo pachena nemurume wangu kuti tichiri tese here kana kuti because zvinhu zvaari kushandisa ndezvangu mukadzi ari mumamweni ehe taigara kucheni mamwene saka ndomunhu ngawe pasera mukoma womurume uyu apasera apa kanga tataura kudhara wa inini kutokumroda toziva kuti mukadzi waindire pachena bhozi akaita 3 weeks akarongedza zvinhu mumba achiti adaenda kumbokwavo akasike kutanga katoke chi4 achirongedza zvinhu achiaita kuenda mukadzi haangorongedza chete mukakuseni pasina znomboitika obva arongedza hatingati pamusoreda hatingati nyaya yakatanga kunyanyonetsa nyaya yatikatanga kunetsana inhau yemotikari yamukoma wangu yandoshandisa ndonhau yemotikari yakatanga kunetsa chakanetsa chacho chii motikari yaida kutengeswa uyu hameno munhu akamunzwa kuti murume wako akatenga motikari nekune mukoma wake akabatirwa 2000 zvekunyeka mushure motikari ndatoigeza nyitida kutenga ndokwavaya zvinonzi motikari inotengeswa kangani ndikati ini hanhu otenga motikari haisiyangu motikari ndemukoma wangu handingatadzofamba nemotikari yemukoma wangu uyu aizvitora kupi bcause angangomuka kuseni achiti motikari asina ruzivo nayo kungomuka kuseni akutaura zvemotikari anga azvitora kupi kana kuti iwe unochaukataura here kwaari ini handina chandikataura kwaari uchiroora mudzimai wanobhobva wakamutaurira nyaya yemotikari rega tidzoke kwaari amani maitaura zvemotikari yamusina kumbobva makapindwa muchiroorwa maamazvitora kupi pamusoro wedai ndofunga murume wangu nandane 8 months mari yake yashanda ndaiiona amai vake ndovaimupa kudya nemukadzi wemukoma vake amai ndovaimupa chikafu chekudya mukadzi wemukoma wake uyu mari yake handaiiona mari yake anga 8 months idzodzo achifamba nemota aiuya kwachakonda kunyuka ndofunga dzikakumba kuma 3 4 5 akauya kumba asvika ondorova dzimwe dzenguva aita pungwe ari pafoni achifona nekutekisa mameseji omubvunza aitaura kuti hazvinei newe ndikuita plani dzangu 8 months idzodzo handizive bonde naye ainditipfeka kondomu kana uchida kurara neni nekuti ndine mukadzi wangu andinaye kare nyaya yemota yakabudira kumba kwavo ndokwakabudira nyaya yemota ambuya handisungaina mambo tikupe chigaro chenyama zvadaro mukadzi wake musi waauya pasina 3 days idzodzo akafanira achitaura zvaanoda aipfeka hembe dzangu ndodzaipfeka ari kushandisa zvinhu zvangu ndobva ndazofona achitaura kuti mwana wangu rwara aingochema usiku nekupisa miri ingazenge yaflu nafonera hanombobvira akafona kana bvunza kuti mwana ari sei mukadzi wake ndiye akazingadera foni vane vavo chavachengeta vega solo mwese achigara neninini hauna mari yauchawanekoko zotichazviitira wega obva apa hanzvadzi yake foni uchifoni obva afona chitero zvaanoda marekodhi ndinawo ezvese zvavaita uri naikumana nedarikarawandiwa uchiuda mukadzi wangu kureda inini pane pangadambo aiwa kutanga wapindura mubvunzi zvanzi uchiuda mudzimai wako tokozoenda ipapo wapindura haini mukadzi aitai sei uchisamuna ini mukadzi handichaona nokuti handiteerera handionese murume wake 1 2
nyaya yekutaura yekutanga tikaita 8 months sinoonekwa kuti yaititaura kuti kana daurana neni kutoshandisa kondobhodzi nansizi kuti paunofamba nemotokari yemukoma wako unonge uchite kana ndatorana neni topfeka kondomu. 3 nhau yaari kutaura kuti hanzi ndaane 8 months ndisingamupe mari ari kunyekwa. Ndakatomumwedzi watabvewo ndakatomupa 400 muna October ndakamupa $400 muna November tichibva taenda kusangura mambo kune kwakakutika mari kwaicherwa marabho ndakaenda ndakadzoka isu tikakuwana $100 ndakamupa $100 ini ndakasara ne$100 yemotokari yemukoma wangu uya ndaishandisa ndikaenda naiko ndakasara naye ikasara iri $112 akabva azviba zvese nechitupa changu izvozvi pandiri panapa ndina chitupa akazvitora zvese nechitupa changu akaenda nazvo mumba kwavo. Asinoshoona chakuita kuti ngaiparare chaicho chii ungataure padare kuti mubikwe. Mukadzi wangu handiteerera handionese murume wake. Asi iye wambokunzwawo here zvaataura saidi rake mafambiro ako mamuvidzi ako aukuita nemotokari. Ari kunyekwa ipapo. Ari kunyekwa? Asi isi tikuona sokunge akutaura chokwadi nekuti vakomana vemotokari makafanana. Inini zvangu kutaura chokwadi handisi mukomana weparodhi apo paunzi ndinopilota parodhi ayo handipiloti parodhi ndongoishandisawo ndiri kumba. Chinzi wakamuninimba ini motikari yandinayo yai4 ndakatanga kutenga motikari 1974 kati chayaka kuzungukana pasiti apa anenge auna mari iwe ukatadza kuti pastering unopinda mugomba zvinewewerekuramba kuti handizviusikaiti hazvikwiriri but ndenda zokusike mukadzi wakakuti wari unomwe mukadzi ndizvo pamusoro vedati mukadzi anaye aitofana ari pamba vachibatsirana naye nehanzvadzi yake vanovandiwo atete vanomusiyira vachifona vachindikutsira pamba marekodhi ndinawo kubva musi wauya achifona usiku marekodhi ese ndinayo achifona ndakamubvunza aitaura kuti uri kudei pane mukadzi wangu saka wanga wafungei nazvo vaigara vese bhaketi rakari kugezere bhaketi rangu reorenji ndokugara kugodhi maini ndokandikugara ndine mukadzi yangu paneti akandifonera anopa ndafonera zvadaro ndofunga ava babava mukadzi uyu vakamubvisa mushure mekunge samoni rasvika musi wakaenda samoni akamuperekedza neairwave yaanoshandisa kunoka chakuona ndokwaakaya kunomusiya moairwave kubva tikatangopesana pamusaka pemota yakashaya kushandisa yemukoma wake wakamubvunza anotaura zvaanoda vanonikutsira kumusha iyene inini naiye handidi kunyapa kuti nditi anokwanisa kuti tichinja nemashoko tiri tu vama dzake ndo dzinouya kunomudairira iye anenge anyara pakanoti anenge abuda achienda ndinosara ndokweshirana nehama dzake panyaya dzedu dziri panyaya dzedu tiri tu dzinodairwa nehama dzake ndo dzinodaira iye ndaakwanise kuzvidairira pamusoro vedati ndatanga ndibvisira mari zvinoitwa ndatigamba kwa ngatinyararei azvitaurire akufila kuti amused akureza kuti ndakashandiswa ane bitterness mwana 7 years aguna kana tsvakirai kuno anenge ataka mudzoti kumba kwedu kune varo inodyirwa mwana saka usabvise mari ndini chine mukoma vanina vavo izvozvo uyu ndiani wavo imainino une rimwe zuva rawakambotaura naye vavina ndanda kudotokumbira kutaura vedai ndikutoshamawo kuti vari kuti vada budiro vachenda nako maziro andiri kuita nyaya iyo akasike kutanga tane 4 times vachienda vachidzoka pavakadzoka pamwe pacho vakadzoka kuibva namudzinga pambo ndikati ufana kugara pamba panogara amai nemwana musikana mumapomfoso chikonzero ndabvisira nyaya yekutaudzana naamai ndabva ndazozviona futi kuti zvandaita hazviite ndabva ndatora ndagara navo pasi ndikati mimi zvatikaita ndimidzoka mide mugare pamba panapa iwo ndikubabo pana gozi ndegorwe mukomana pakwedu dzoka kugare pamba vadzoka kutanga kugara futi 3 months time ndikaona akubika pake ega futi pamba ipapo
baba kuna amai Nemvunzo baba. Iwewe chawakanyanyottarisa pavaviri ane dambudziko ndiani? maonero angu ini mukadzi ane dambudziko akusi kusaidira munyina wangu papa mai manje papa akasiya arasa mvura ndibvunza ndati dambudziko romudzimai riri papi? riri pakuti uyo akawana mari inotorwa nemukadzi mari chinaise uyo awana mari haana mari anoshandisa uyo anoziva sei kuti mwana awana mari? sekupedzera pakuwanda Atinyararei. Uyo anoenda kunoshanda. ndoshanda naye ndisatoda kutipupurawo Ndati uyo anoziva sei kuti uyo awana mari kwaanga aswera ari uyu anotovauza andovaudza obva achirapa oburitsa muhunga mamwana mari semukadzi wake. pane pandada kutsanangura mupanzwisiro Sanangura. mari yatinoshanda tine chiguruguru saka mari inotorwa fidelity akuenda vanhu vabvunira munhu wani se last time apa ndikaita ndinzoro yene mari vakomana vanga vari 4 ndabviraine mara ndaisa mara ndaida kubuda kuzokera kwanda ndasiya mumwe madhaka ndasiyira madhamu angu mari ndovakazopa vakomana vese mari vakaiva 1200 hazvina 2 months vaibva 1200 ndovakatora ivavo vakapiwa namaiguru murudo mukuwirirana oyi mari vakaiva 1200 zvekushandisa kwavo handisiziva kana kuti akazopiwa vanhu zvakati handizvizivi asi ava ndo vakaitora mara hazvina 2 months zvandiri kutaura. Saka mubvunzo wangu inobva wadzoka kwauri kuti sei uri kuti anodambudzika? Pese kakawanda pese pavanobva vanosiya vaita Uyu mukomana ndanzwa muno ndakateerera kuti wakamupa motikari. mota handina kumupa Miraka tatikateererawo kana zvazvitaurika zvisirizvo iwo unozotiti hazvizirizvo kuti vambokutaura zvatanzwa izvozvo takateerera nokuti nguva yetu kutora tichiteerera tinofanira kuishandisa kuzozvitaura zvinhu zvatanzwa ani ndizvo tanzwa kuti iwo wakapa munin'ina motikari inova ndiyo yaanofamba nayo achiita zvaanenge achiita but ndiri kutini iwewe semurume unozviziva here kuti motikari inodambudzika? handozvizivi kune munhu asingagoni kuishandisa inoparadza imba yakavakwa. Uri kumbozvitarisawo here pavavira? handozviona kana uchizviona sei usingadzoka kumwe uyu motikari dai aitora mazeze kuti anoshanda zvoti mazeze ndezvokuti motikari inogara umbo kwangu anotokumbirawo kuti ndinoda mota daenda kwakati kwete kuti anogara naizvo kuti ndakamupa kuti ichishandisa mota ndezvongoti kana friday akada kubuda friday kuti akukoma ndikumbira motikari wetora uenda kwati ndoyozorera motikari kana kwawanika basa kwane basa rakatotora motikari oendoita basa oyozorera motikari Chindipindura mubvunzo. Apa kumba mese. tabva tese Mamuchitaura nakuti. ndafona mutoro pakaizonokoma kune dare Dasokuzeta haasi kuenda kubva wana clinic. Akaenda kudare. Ndachirana kuti kudii. ndatomubvunza kuti nyaya yakamira saka ndizoti ndinotaurawo maziro akuita nyaya Alright. akutaura here mugweni wakamukadzi zvekuramba mukadzi ndatozvinzwawo nokuti kudii inini handingachakomenda pazvinhu kwazinga ndine mameseji ari mufonu makataura handikwanisa kukomenda mazviri ndikatonanga huro bwezikanzi Aiwa takunzwa. Banguru takunzwa ini. Sabu mwana ndiwe here mumusha. Sabu mwana ndiwe here mumusha. Amai mwana ndiwe here mumusha. Kuona kwangu nyaya pacheni kubva pana amai amweni nababa mukuru havasi kuvaka mishe vana vakatitua vovaparadza mishe iyi iwoni nokuti uyu amaita kudai arege kuudza mukoma wake kuti ini mukadzi handichada atokuudza kuti mukadzi handichaita sei handichada akuburisa gupuro munhu kuti mukadzi handichaita sei Kana baba vangu ndinotovaudza chiprezida haini baba ati inini baba gurume handichada Nyarara wachikoma wabva kumba wabva udhara wataura wabva kumba chinyara kupa mhosva Chinyara. kutaura chete tikupana mazana isusu tikuti alright nin'ina uchada mukadzi tikumupa mhosva yeye ndakumurambira nhasi yokuti ari kuchengera here kuti mota iri kupadza musha wangu mari yako ndikuichengeta inini bada ndisikuona zvai kushanda mhosva yokumupa ndeyeye nhasi
Yawabulisira imari yakabata. Jora. Ini nayanukira shireni mukazwangu. Ndipe bonde pandoda bonde. Bonde anonipa paanenge anzwa kuda iye ndiye arikuda kunzokudeta bonde. Ndo paanondipa. Ende paanondipa pacho anozondiudza kuti ukatongoita kawanika zvakwana inini handichatora. Apo yolo izwakurida. Chori mwana ndino ndiswensezeni yezvandifanira. Onyaita azvikonotaurika here nebangu. Iye haana munhu anobvuma kuhama dzangu inini akatora nerimwe audio randikatorekotera renetsana ichiti sei usingawirirana naatete vako hanzvadzi yababa vake chaichai yakasvika pakundifonera kandiudza kuti wesi uchatsvaga kuna atete vaNS ini handisi atete vaNS atete vake chaichai hanzvadzi yababa vake mubvunze kuti anowirirana atete vake hanzvadzi yababa vake hawirirana Nyara imuzwe zvari kumurambira. Nyara imuzwe zvari kumurambira. Taurisa zvandikuita shamwari. Ini ndikumurambira kuti anondipa bonde panguva yaanenge akunzwa kuda iye. Mari ndakamupa haishandise zvinomusoro ndikamubvunza kuti mari waisa upa anongoti mari ndakaishandisa singazoti aishandisei. Number 3 handisiro kana mvura ndakabva basa handisiro mvura semurume wake. Chikafu ndinobika ndega dzimwe dzenguva ndakabva basa. Dzidza yaro. Madzimai. Zvimwe zvanotoita zvimwe zvacho ndezvokwadi dzidza yana nyasika. Umuda kuti zvivanzo iyi hapo kana usingageza kwakuda inonhuhira vanhu. Sazvizive. Chokwadi ndo chakanaka. Chikaramba chikuti ngaende mbai ngaende zvinofamba. Achifambi. Wamuramba hako here ndazvona zvese zvamataura zvese hapana kana one isingagadzirika. Hapana kana one isingagadzirika. Ndosaka ana mai vedu vakachemberera varimo vakafiramo mudzimba izvozvo. Zvinhu zvese zvine chii? Zvogadzirika. Inonopa wauya naye. Vari kuti baba vari kuti? Baba vamusikana. Uyai mutambidzwe shere nei. Audio. Aisinorani. Na yeye. Aiwa. Kwa aisinda murume wake. Gara yenyipa baba benji baba. Zvinototukwawo nemadzimai angu. Sazviriko. Nokuti ndodzimba dzangu dzaidu izvozvo. Zvine basa reko unoda kunyangadza ukama iwe. Wakatukwa nemukadzi wako nyanga wakasanganisira vanin'ina vako nanani. Ndezvako nemukadzi wani. Kubatsira mimi. Dai mukoma wako uyo. Dai nhasi ndandiri ndi. Ndaitotaura kukumbira kuti ndimboenda nevana vako. Kumba. Ndinotaura nevana. Bati kutadzirwa kana kutukwa. Mukuru mutukwa. Ndidzoka imugarambo. Awekwanisa. Zvapera nhasi mereji yaita sei yapera handiri kumba kwenyuwa kasi une zvinhu zvikumba kwavo ndinoda kuti ndeisunza 14 pine mudare zvekushoyana zvinhu zvamakaita sei mashanda mese atezva ndoda kuti muise samoni renyu muchisa samoni renyu repfuma handiro hapana notuka mumwe kungobuda muno makaita sei makabaira kaziye kuti mune vana mudaona angati 2 ukaroora alright iwe shamari ticha here iwewe wakaipa stereki uyu ane vana 2 apa mukuona kutadza kwemukadzi wokuti ngaaende mukutadza kuona badzi rimusomeni kuti pfuma ngaaende avana 2 mambo ina ndira kuti munhu ngaaende kana kuti ngaamuramba ndasiipa but chinje vainondibata ndechekutika ndikanzi ndiri muroyi ndichishandisa chikwambo ndinondibata aiwa shamari taurwa izvozvo muno nyarara iwe ndozamuna shungu kasi meneja ita sei uri mwana mudiki ya20 une life pamberi pako zvibate wazvinzwa nonozvibata unoona imwe imba yaunorarama odzikumbura kuti wanga unayo chiendai kumba
ani manza kwira dare musu wa 14 ati asalangu muno kwira dare mkwasha wengi kuyo tatenda yetu For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.